Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nenyaya yandiri kuyandaka kubatira panapa yandiri kusangana nayo iri kutaurwa iri kunzi 5 employees including a manager were arrested for working without permits at Tang restaurant in Centon, Joburg during a Department of Employment and Labor blitz. Ndo nyaya iri kuitika iko zvinezvi. Nyaya dzakadai so dziri kugara dzichiitika munyika yeSouth Africa and chiri kuita kuti zvinezvi kazhinji zviitike inyaya yekutipirana. So maZimbabweans anorwadziwa. Unongatoona kuti uraiti uyu munhu ari pamahumanager uyu but haanyatsori namapepa, tomuziva akapinda ari chakati. Nekuti kazhinji ukatarisa nyaya zvinoitika vanotozivana vanhu kuti ninga akapinda achitsvaira apa, abva pakutsvaira ndobva azochanza kuti anga ane kana driver's license batanga kudriver mota yekambani. After that ndobva azokupromotwa kuone nyaya yekuzozivana nekuziva nzvimbo nekuzoonekwa kunge reject apa akavhurika. Saka vanenge vachinyatsozivana maZimbabweans saka but aiwa but mapepa haana munhu tikuziva akazomaona kupi. Saka pari kunzi 5 vese vakatorwa kubva kuna manager nevamwe vese vanoshanda nawo ipapo. I know maZimbabweans kutoitirana godo cheko kwakutonetsa. Ndo nyaya hombe ndiri kutoona iri kutonetsa panapa. maZimbabweans nejealous zviri kudai zviri kufambidzana. Iye anozongosara achitongochanza kutongopinda basa kuti inini ndina mapepa chindiita yemanager ipapo. But I don't know kuti hazvo zvinozoshanda zvichidaro here because haumada kungobatisana kudaro kungonzi something chekuti life yacho inopedzera yakurwadza kurarama kana vanhu vari kudhuze vakadaro. Unonosaka uchiona kuti kazhinji ndaitoona kuti kune vamwe vanhu kuti akawana mukana wake anombeka short ali kuisa mumwe muZimbabwe paside. Vanozokomplaina zvo urwadziwe nekuti kuti dedzoka kana kubasa kwacho kunongoenda kuti tizoonawo kuti tawararamawo chinchi. But chinozoitika nje kuti ndo zvinhu mamiedza anozoitika. I still remember ndamunzwa imwe nyaya futi yomwe driver zvakomana magonyeta akapinzwa basa na nezviya zvekupinzana zvoshamwari zveshe papinzana zvawo mabasa vakushanda but yanzi yo changora pochifamba uri assistant wa uyu ndo mashandire nyu amuri kuita sei amuri kuita. So pakushanda kwebasa manje chinoitika assistant hauzopuwa mari yakafanana ne senior wako unenge ati sei kunyanyanya kuti ukasvika pa basa unenge chingomu assist or here and there pane zvinhu zvanenge achingoda. Unoona ma trucks vazhinji vanongonzi famba muri 2 saka pakunofamba vari 2 papa manje uyu aizombomwa udhakwa urara woti kuna uya assistant chimbota sei chimbodrive nguva zhinji dzake dzazongoti munhu unoziva semunhu anenge ajaira basa. Assistant unongochitomutraina so because ndiye assistant wako unongochitomutraina zvakawanda achimbodai so because unongona una hewo pari kukubatsira. But that guy uya anga akaitwa izvozvo ndokutanga kuita basa rekutora mavideos atanga kukandira murungu kusvika murungu azvosvika pakuti I think we munhu zveshuwa anenge atori problem kwakudzinga basa mupesi uya. But uyu amene zvakazongonoitawo uyu akasara ari assistant weba anopinda same position iyo banzi ndongo chifamba naye ndounoziva muchenda mese chisaro chishanda ipapo. Asara achingoshanda anotora nguva batanga kuzvimba dumbu batanga kufonderana nawe shamari ndoita sei nini ona ndakudai toziva ngo ndakatadza ndikadiro ndiwe wakatitengesa asi kuzviziva ndi kuti amene zvakangoitika ona ngoti kana murungu nemakore ndandashanda nerafu yakandiita zvingoenda kumurungu back to sender but haiwo unondibhadhara nesha boita zvopenyu hwako ndokutobhlokwa kwakatoitawo the rest is history zvakazoitika ipapo. Saka ndodzimwe dzinyaya dzandiri kuona dzinenge dzichiavoidwa nevanhu iko zvinezvi because imagine kuti uri kushanda uonawo kadhindiri kako wati kupinzwawo munhu wechizimba wokuziva ndiwo pari kutotanga kutoita problem yacho kutoitirana godo pachizimba vanhu vega ipapo. Ndo dambudziko chete riri kutoti handiri kutoongorora ndiri kuona ari kunyatsoitika pazimba. Anyway, ameno munoona sei muri yeZimbabwe nyaya yandangowana ndakakubatira nyaya iri kuitika pa muzanza apa iyi. Mwana ini zvinondorwadza unoona ndakaona pakunzi muzimba itotsinyaka zvinonyandorwadza because chinoitika nje kuti ndinyatsoziva zvinhu maimirire azvakaita kuZimbabwe ndinyatsoziva zvinzwisisa. Saka muZimbabwe aomezerwa muZimbabwe arwadziswa muZimbabwe aitotsinya ameswa basa it's something ndekuti ndozvitora personal because zvinondorwadza ndofa ndatozvisa mutsoka dzamweni kuti mana imagine munhu iye ashanda basa rakadai obva amiswa anenge ari breadwinner ari chinchichi because for example kanzi uri kushanda kana zvepanenge achishanda apa pavari kunzi pari kuraidwa apa mahotel something ukanzi uri kushanda ipapa apa iwewe restaurant uri manager hotel restaurant whatever unenge wato ne life imwe unenge watojara iwa kutorarama
life because manager unochipuwa mari yakanaka vanga kutogara wotumba kuti tori bhobo chinchichiwa but unozongonzi anytime wakavarairwa basa ratomira. Anyway, amen. Zvakwa muri Zimbabwe. Nango ndingodarikana panapa ndichingokuzivisai nyaya iri kuitika. Amen, munoiona sei?